Lady One Studio. Let YK pari kubvunza ndaitei YK chimufano chatikei Queen lekufaya crew patakapinda dance pakapatataika ndikudiwa nemadzimai vepapurika handina dzungu kana vhurukwa musapaparika chimira chimiro nekumhanyaswa nepaparika ndinimbereke ngoma rega ndimbovabereka kurira nemweya samadzi baba bati haka watsva mutomato saka usarunga mukaka kufadza mahure vari pachechi zvanaka vari pachechi vari mugimenzi yemeni vari patyoro muunifomu andhemu vari papopa mafaro hoyo mukono wehoyo vari pachechi vari mugimenzi yemeni vari patyoro muunifomu andhemu vari papopa mafaro hoyo mukono wehoyo kupinda kwangu zvanga zvadzima zvino zvabaka kwazvino iye zvino chiterera unzwe nziyo iyo dhiyo paredhiyo hoyo mukono wehoyo goyokuyo sevrisiti kunaka kungelolo magesa risirima hazvisilolo vari pachechi vari mugimenzi yemeni vari patyoro muunifomu andhemu vari papopa mafaro hoyo mukono wehoyo vari pachechi vari mugimenzi yemeni vari patyoro muunifomu andhemu vari papopa mafaro hoyo mukono wehoyo patakapinda dance pakapatatarika ndikudiwa nemadzimai vepapurika handina dzungu kana vhurukwa musapaparika chimira chimiro nekumhanyaswa nepaparika ndinimbereke ngoma rega ndimbovabereka kurira nemweya samadzi baba bati haka watsva mutomato saka usarunga mukaka kufadza mahure vari pachechi zvanaka vari pachechi vari mugimenzi yemeni vari patyoro muunifomu andhemu vari papopa mafaro hoyo mukono wehoyo vari pachechi vari mugimenzi yemeni vari patyoro muunifomu andhemu vari papopa mafaro hoyo mukono wehoyo kupinda kwangu zvanga zvadzima zvino zvabaka kwazvino iye zvino chiterera unzwe nziyo iyo dhiyo paredhiyo hoyo mukono wehoyo goyokuyo sevrisiti kunaka kungelolo magesa risirima hazvisilolo vari pachechi vari mugimenzi yemeni vari patyoro muunifomu andhemu vari papopa mafaro hoyo mukono wehoyo vari pachechi vari mugimenzi yemeni